uyati kumborose uya panoti ndikupe zviwitsi mundiyekere saululu morose sowakachena wakarugekwa naniko chigara kwacho nomusikana unochama kudai dzeko gara kwacho ndikwe zvako morose chikumorose chimorosa kunzi kuchikumorosa rumerisa. Guys, for the people, musikana wadzoka kunja indadzoka. Wakabirwa nani? Naona maiguru. So ndani chitombuya apa. Ndachisekwa nawe uchinzi magona mayani madomasi. Andatawa. Unzi kuchiwo tora. Padachi. Sauya mufuti apa. Mabatanati. Ndiye munodya mabatanati zviya. Vanhu we. Ula. Oh, ulaya. Unoela butternut. Mango. Isso não deve. Tu fala wema. Mola. Mola. Kono zunzanza vabika zvonuwa. Vanotaura. Tsunga. Ndotsunga ndodla. Nami vanhu vakadla tsunga vanhu votakutanza ndidli tsunga nekuti vaona ndakaibata. Asi nangu ane vhiki vachidla tsunga. Zvoita were izvozvo. Makerotsi mola. Usongosvoda. Ndakabva kunohwina awadi zveni. Ndiri kutorema izvozvi ndiri wakuremerwa mumafudzi angu ese baba. Daiwi ndakanakirwa mwari we. Ngatakarusa. Ndakarusa. Ndakarusa. Ndakachema. Ndakadziresewa nawashi. Aibvisa anoda kubvisiwa. Ndoda kutobikiwa. Vanhu ndasvika vanhu vakatsvaira pano pamusha. Vanhu vakatama kubikira mukatungu. Kuda nenyaya yemhepo futi. Chatibikire mukati. Chinja kwezvungu. Vanga pakatsvaigwa pano pakachena. Sanidhisho. Mushatosara nedhishi rangu vanhu. Rimwe racho ndaramba naro ndikati ndotopenza madhishi angu ndichingokupai zvimwe vasikana. Hamuna munhu akapinda mutende mangu here iwekera. Izi mengonde yangu. Ndati kuna sekuru Ben totana here dzimwe dzakaita mbishi sekuru Ben varamba hanzi hadzinaki. Dzinoita zvokutamwa. Ndozvavandiudza. Saka muzopedzera nasekuru Ben. Indada kutokutamirai. Ndomasanga kachipai. Right. Hanzi dzinosvosva. Toenda mai manje. Mai manje. Ende zvinenge zvizaiti zvitana tega dzakaita. Mimi mtana mega. Vakasiya kuti ndidzvarira zvazvo zvibaki. Garden way. Kusekuya. Kato nditsa 2 seconds. Deti kwaona chati kuru. Shisho tanga kukanaya. Toibva tru. Ukugokwe. Tataenda neuyu nenhatu ibanga rikuongo. Tataenda na plamba naikira. Asaona kugesa kai. Komo kutanga kutamba nguva dzinosei. Mamu chimboite sekutiza kuti umwe ikoko. Plamba na electrician. Ojo. Bose dakunoonesana saka ndaifana kunge ndakauya kunozvuru. Saka takazoona kuti hatisi vanhu hatisi kuwisana. Zvatiri kuda kuti matimba chasubiwa. Matimba chasubiwa. Nditsitse tiri pano pamavhidhiyo. Ashabika. Alright. Ndinoziva ndinomabika ndindoziva recipe yandoda. Urungu zveuyu wauya. Uyu unoda kuekera tipe mvura tisu kuekera. Ashata nechikapu nechindiro. Ndichekere maekera makaki. Mazanga ngadi usangana zva. Akapa ngapa wenda pauwega. Mvura yacho kabuda ikawira mama. Anokanganisa wose. Hatodi kusukwa, anoda kusukwa, apisana. Oda tosuka. Mama ngakaibvisa kuti maisa pasa. Anoda zopawo futisa ai. Mamwe ai. Aya ngainde pawo ai.
akaibvisa bavhasi ndokwenyu kwa wakasara zvakanaka here saululu vasara kwazvo makanga mweri kota nonoka tasiyiwe nezvikombi mumwe wacho anga achinzi anoita door to door atanza ndakuuya nhasi kubedbridge 3 o'clock tichisvika zvikombi zvandafanga achinyogera ndichipa kona pepe tasvika sezvavira tikatobvunza nemusika akati zva20 kuda vari kumanyidzana nenyaya yemvura kwakuchinaya mazano kunasi zvakasira kubuda saka tatoti sorry mimi ndatozoisa toda kuchekera makikamba uya adliwo chagona here saka unenge achingosvoda nhema suka iri pane rakutota sekusvava ticheki timbotoriryawo riwende pati perimwe dishi diki re uyu watanzi nayo vanhu vachisvika kuti ndondogeza riyo rikayagezi ambi tipo rimwe dishi tise matomatisi mamwe endepikoanga pane gakiranga handina kukupa rakakatisvavei uzofana akaoma anofanira kumbosara anatodliwa izvezvo remukaka ai ndoda kutomborutese asamodiri ndikubvunza pane rimwe rekutongera ripoti mwakaendepiko nai mwari iyi ndeyangu mengo anhu mamwe acho kana asima anototaswa ari mumota roma anenge ari chisuka ikira iyi kabu yakasuka ivasikanai osukuridza ikira wafanira musukuridza mungo dzine vanhu vakawanda here ndedzandavigira po vanhu vaviri chete vabva aiwa iyi ndakaivigirwawo iyi vabva kumengwa ini ndakaivigirwa neassistant yekera iyi yakaita sei handizivi muna dzimwe dzadonha here tandakanonga dzikama ndokupa dzikama kune dzimwe dzikama dzimwe idzi dzimwe nachingotsvaka mumuti zona sau imbopaisawo dzoda kusukwa iri rakusvava iri endepi iri rakusvava tafamba zvakanaka vanhu vamwari tinotenda mwari tadzoka kubeit bridge tasiyiwa nekombi yedu yatada kuisa matanda edu nesimbi dzimwe dzatada kuisa ipapo haini nzwara dzindoda kutodzibvisa ini dzotondigwadza toda kutombodzibvisa zvangu mangwana panganasura mangwana tadzoka kubasa vana sekurubhenzo vasvikawo tasvika tafara pano pamusha pakachena pakatsvaigwa pakadii totomangwana totikasirei futi kubuda kudzokera kubeit bridge kutaundi kuitira kuti tindobata zvikombi vozoda kuisa simbi dzering beam nematanda acho ering beam saka vanhu vada kundipatina neni kuti tiite zenge ndikuti tikakwanisa kuwana mazenge zvinotibatsira for the meantime matanda edu eroofing tinoti akwana saka ndo watoda kuti tikwanise kuti tibate zvikombi zvinouya kunoku so that tikwanise kuita sei kuti ring beam ichiitwa mangwana wakuseni ndichakutaridzaiwo zvakare vhidhiyo yekumba kwacho nokuti yasvika papi mawindow frame ndatosvika izvozvi akafitirwa madoor frame makafitira madoor frame anditi ndangoona mawindow frame kunze kuti achifamba nemota pashe saka ni tokuradzai mangwana roofing yedu mazenge ndo achotera mazenge ndo atisina asitanda edu kuti akwana tozvitenda mwari vamwe vanogona kuti mengo dzine nyongo idzi mengo idzi dzazara mugoko mese mazara mengo dzaitedzi haimozviona wafara here ndadzoka wasikana kini nezvimwe zvimasouti wati zvandangobva ndangononga because I was assuming kuti madomiki uripo ko shuga dzakapera ndamangwana ndoita zvinhu ndotouya neshuga ndikapera kwamaitora asi makanotora futi imwe hakuna kamboinda saka iriko saka shuga uyazichokozvotsvaka shuga kuti tikwanise kubika chimoto saka ndio zviripo saka iko nezviuvu kana vanhu vapedza kubika injurisa mota akenosiponza munhu kune mafriends ake handi kundiedza iwe unondi apakani pane mwe musi wakamboda kundituka maigodi vakapopota mazviwa mwana akapopota wakaenda nomangana nababa vacho wakaenda nomangana kunobara ini
kuti uri kudisrespecta shiro saka ndozviripo saka izvizvi yadzoka kudai chanongofanira nokuti imba yedu yakuda kupera ko mvura makazombocheresa mangani 2 3 madhiramu kuti inobva yaita 100 rands ndomuowa saka ndomuowa 100 rands mukomana wacho anyway ko banefati wakazomboya havana mangoguma patakangosenga uvu asengachi mavhu makakumbira kai wakabvuma havana kukomplaina ko wakazodii kuramba wachidzoka tisingazikana wakakomplaina mumwoyo wakaita malodzi manganisa asi 5-6 maenda mese vaingoya vachioffloada isusu tichichera nekuloda kuva vachioffloada right nefati angasipo saka akaenda dini ko nefati kugwiza ndiri nikule nezuro zuro saka pamwe pesa paingotora ufa chinda anga ane 4 days ndobva adzoka kuswera zuro ndobva atamirawo tiri uko ndobva roho vakabaya atoenda futi saka meno tanonzoka urimi nowanda wai chikafu chepana pachisingagari iye anenge achida zvinhu zvedasi achitituka zvake but anyway guys, for the people, thank you very much. Mazenge guys ndo atashoterwa nawo mazenge tirufe zvipere tibve kuno tinde vakomana vada kuinda mazenge nenigikini tofunga nechiko tikamboti tanga tapedza mazenge tozwa takuti ma-airvents netumwe tose tivamusura papo saka mangwana tiri kunotora matanda acho ese nemaringi nesimbi zvacho dzese ndo dzatiri kunotora mangwana asi tinozva tizotosvika manheru because makombiwa anosimuka zuva roviri then from there takuti mazenge from mazenge ndozvati mwari wakanaka ndombozorora maybe kumbonyanya kufamba ndakumirira madho nemaoxide nemagirasi nepati that for the meantime I think mazenge tikamaona zvinogona kutibatsira very fast zvotibatsira izvo saka ndizvo guys for the people ichakuti good night. Good night. Arisei baba wako wanzi kudii kuchikoro waisa vanoda mari graduation ko baba wake vatavana mari saka ndobvisirwa nani meno kubva pa imozvati saka namasori garo it's almost 1 month kapachinzi anoda graduation saka anzi kudii navo vatandina mari saka anzi chii navo ndanzi chaitsvaga imari iko 200 250 chii 250 chii ranzi 250 ranzi isi kumwe almost isi less than $10 ke chavunza mai guru mangwana chii zanzi $10 it's more $20 ndo 350 ranzi kana kuti less $20 350 saka tichazonzwana maiguru vacho kana pane mushe mari yena anoda kuva willing kuti agraduate iyeyu savo anosvoda nyaya yakatanga kare zvangu ndaingoirwa ndiri momo vachinetsana vachibvarurana maiguru akambotaurawo vakati aiwa zvaindanodza babakogozi uyu musikana uyu ndiakauya akati kunodiwa ndaimunzwa chinzi kunodiwa mari achikuna maiguru maiguru akati ndanodza babako baka vakaudzwa maiguru baka akati namari ndichingotenderera ndiri panapasana ndomboenda kuharare saka ndangotobvunzwa dangotonzwawo hangu kuti vanhu vari sei saka ndikafunga pamwe vakazoibhadhara hamuzvona saka akaripita anosvika mayezi mangana achiripita kana asina kugraduate kusvika akure asi saka havakwanisi kumuindisa here vasina kugraduate asonga uchichema kai iwe pamasisi ako asonga nefulu nefulu madziwa ndeabvepi izvo chirega kuti dero saka tende dzangu hadzina kuvhiringidzwa hamuna kuudza shamwari dzenyu dzichipinda mutende mangu ko ndikaona makavhurwa shuwa here taura chokwadi ndiani akavhura ndiri ruva ndiani ndisavo ndiwe
Guys, bye-bye.